vanhu veZANU-PF shiro kumana muri shiri nezuro vakabuda nezuro tukuona Women's League yeZANU-PF Women's League yeZANU-PF nezuro yakaswera ichitenderera ichita zvima meeting hanzi vachiyambira hanzi ana mai vedu hanzi musabudise vana venyu musi wa31 kuti vaende kumatch. Zvinhu zvinotoshamisa kuti alright zera redu isusu mayouth isusu takutonzi totoudzwa kana kuti mai vangu otondiudza kuti iwe usiende kumatch because ivo vanenge vachisapota ZANU-PF. Makakwana here mimambuya emi as long munhu atosvitsa 18 years achakontroleki munotovaudza kuti musiendese vana kuchikoro musi wa31 kwete kuudza isusu vanhu vanenge vasisatochengeti kuti vabereki vanhu vakutozvishandira. Tine pfungwa dzakakwana ke isusu ndikaswera kuteerera tsvina idzodzo kunzi hanzi usaende kumatch musi wa31 kunei plus match inomboudzwa munhu here kuti hanzi usaende. Kana ndichiona kuti hakusikuendeka ndokutadza kungoenda ndega kwete kuti ndinoita zvekuudzirwa nemunhu kuti usaende. Ivo vanhu vachauri kumbonya muri kutyei chinonyanyopisa chekuti muri kuswera munyongotaura nezvemachi of which imi muri kutaura kuti polisi takadira masoja takadira saka muri kunyanyotyei chiche muri kunyanyotya plus game iri ndakatoona kuti manje kuti aiwa i-delayed match game iri ona polisi yese nemasoja ese aya hazvitoshamise kutonzwa kuti mangwana musi wa31 kutoti vanhu vese vabatwa vese vangomuka vakabatwa because pepe chinoshanda icommand as long polisi yakatobuda kudhara itori pamaposition inongopiwa command kuti chitobatai vanhu vese totopinda mustreet. Saka gezo hasi tsaga wewe zvanenge achitaura wewe ivo vanogona kutoona polisi yakatozara mustreet nemasoja ese vachitoti ndavo kabata vasingatoziva kuti ayo ari kutoenda pamaposition akatopositiona usiku vanogona kutongomuka vakabatwa vanhu vese veve tomuka vakabatwa vese veve nekuganza kwese kwavanenge vachiita kukapera vakatoziva kuti ayo ami yese yakabuda mubharaki nepolisi zvirifambe zvazvisiri zvekutoti zvirove vanhu musi wa31 zvine zvitori zvavo zvekutoti vabatwe because chigame ichi vese vakachimasta ndofunga gezi akataura kuti ayo tinotora nyika zvine ungwaru because nyika yangotorekeka zviri simba tinonzi kutora nyika kupandukirana ende panotofiwa futi saka ndozvavanenge vachitorejuse zvokuti ayo ngapasafiwe ngatitore nyika chimune zvakanaka. Saka manje ukona mota dzese dzedzi dziri kutyiwa navanhu kunzi kune mota dzakawanda dzepolisi kune chi aiwa mota dzedzi hadzityise dzedzi hapana kana chinotombotyisa vaiva vatongori vanhu vakafanana nesu. Iye itori strategy iri kushandiswa pepe ndosaka vakakasika kudzibudisa mota dzedzi dzoda kutobata zvigananda naidi wacho iyi ndozvadzakabuditsirwa mota dzedzi. Ukamboona chimota chemasoja chine zvipfuti chaise chichibudiswa chinzi hanzi chinokanganisa vanhu vada kudemonstrata ami kutobudisa mota mubharaki manje. Game rakatopera kudhara mangwana munhu wese kumatch mangwana tichitori mustreet tichitoita zvetwitter zvese zvekuudzwa nevanhu kuti hanzi madrone hazvi madrone zvemakamera izvozvo chekedzira vanhu nekamera drone is a camera hapana kana chinotombotyisa padrone pepe. Ukona mota dzese dzedzi dziri kutyiwa navanhu kunzi kune mota dzakawanda dzepolisi kune chi aiwa mota dzedzi hadzityise dzedzi hapana kana chinotombotyisa vaiva vatongori vanhu vakafanana nesu. Iye itori strategy iri kushandiswa pepe ndosaka vakakasika kudzibudisa mota dzedzi dzoda kutobata zvigananda naidi wacho iyi ndozvadzakabuditsirwa mota dzedzi. Ukamboona chimota chemasoja chine zvipfuti chaise chichibudiswa chinzi hanzi chinokanganisa vanhu vada kudemonstrata ami kutobudisa mota mubharaki manje. Game rakatopera kudhara mangwana munhu wese kumatch mangwana tichitori mustreet tichitoita zvetwitter zvese zvekuudzwa nevanhu kuti hanzi madrone hazvi madrone zvemakamera izvozvo chekedzira vanhu nekamera drone is a camera hapana kana chinotombotyisa padrone pepe hatitombotye mangwana munhu wese kumatch mota dzedzeka dzinotobata vanhu vezanu vevesvigana $50 murume mukuru. $50 unoishandisei chi $50 murume mukuru kutonzi baba waenda kubasa $50 alright transport yaunokwira kuenda kubasa imari chikafu chaunodya kubasa ndechemari upiwa $50 haikwani kana transport yekuenda kubasa everyday. Nosaka vakomana vemakombi vachizokusiyai murodhu vanokusiyai ukaenda kana kunyika dzakaita seSouth Africa umbofa kana mupurisa anofamba netsoka hazviite hausangane nemupurisa kana mwana anofamba netsoka vanofamba nemota dzavo because nyika yacho yakarongeka. Unenge uchifamba netsoka uchiitira vanhu utsinya uchiita sei uda kutoti vanhu vakunzwire tsitsi futi kurai vanti kurai pamwe pacho zvoda kufunga so kungoti aiwa isusu apa tiri kuitiswa ozoti nyange ukatotumwa enda but usasvike uchiitira vanhu utsinye kana kutotiza kutongoona kuti ayo apa situation iri apa haite uyu mumwe wangu uyu akutosafa ngenyinyi wotosiyana nazvo mune command but zvimwe zvacho hazviite
zvimwe zvacho zvemunotoitiswa zvacho hazvitoite senai nazvo chidhiri chenyu chemunoitiswa checho. $50 haisi mari inzungu dzemune muchipiwa dzidzi. Bhozi iye mwana wake checho wada kutarisa pocket money yemwana wake munhu anenge achitokutuma iye inenge itori more than mari iyoyo. Anenge achitotsvinya kutotsvinywa kwemune muchitoitwa kuratidza kuti basa renyaya rinakana basa. Kana maticha vamwe maticha checho vanhu vakavadzidzisa vanhu vavakadzidzisa maticha ndombavha dzacho idzodzidzi. Ticha haato respect wemuZimbabwe but ndiye munhu anotoita kuti vanhu vese vatove zvavari munyika but ticha respect kweticha. Ticha haato respect kweticha ende muZimbabwe hamutoshande chikoro futi munoshanda kungosapota ZANU-PF kungopfumbata chibhakera chete. Wangopfumbata chibhakera chako muZimbabwe chete watoita mari. Zvimwe zvese zvekunzi hanzi wakaenda kuchikoro kana tokaita sei madrama vanhu vanoda kunyatsomamiswa checho zvimachairman zvezanu zvemumageto. Zvimachairman zvezanu zvemumageto ndozvinoda kumamiswa because kuitira izvozvo kuitira basa rekutonyora vanhu mazita kuti mangwana munhu usari kudiwa kumusangano tikasakuona pamusangano unokuenda kumachi haugare munzvimbo medu muno. Vada kumamiswa machairman aya because machairman zvese zvitori zvimarombe zvese hapana kana mari yavanowana ndozvo vanhu zvinotoshandiswa futi kunokidnipa vanhu zvese hazvina kana benefit zvinowana zvese. Nguva yazvo yakwana zvimachairman zvese zvinotoitirwa plani zvese hazvina kana basa zvavo zvese ndo vanhu vanotoshandiswa. Bona vese mune muchiti ana nhingi vakauraya nhingi ana nhingi vakauraya nhingi aya mazi godfather aya havabate munhu vachiuraya iveve vanongotuma zvimarombe zvavo zvimachairman izvi ndozvo vanhu zvavanotuma izvozvi zvimarombe zvinongopiwa mari yedoro ende ivo zvimachairman benefit yavo ndeyekungoswera zvichishungurudza vanhu musociety zvichingoshandisa zita rekuti tiri vezanu izvozvo yanguva yatosvika nguva yekuti aiwa vabereki musatenda